DKT Romaninga ikagano nditira anouya ondiwachira momzi yango vabikira basa anovabatsira mufungeso zvanombogayaso inde atori mazhura aite zvinhu zvinofura anoona tato vakaimba ini baba iye mai vevana anondiudza tumastori tana Romeo neJuliet imba mwana uyo ndimuudze ndiuri taimbucha kuti ndimuudze takangotandara ndinozvitaura ndakamira pai iye achindida zvakadai mwana uyo kuti ndimuudze ndiuri taimbucha kuti ndimuudze takangotandara ndinozvitaura ndakamira pai iye achindida zvakadai nombogaya kumunyorera tsamba yekumuramba kana ndamuramba anosiramba anoita meta kana suicide murudo takabaya chikatyokera mwana wevanhu akaperera hakusi kuti ndiri kuda kumuchemedza kana kumudijisa anozvifila sei anozvikamuchira sei ende achaita sei